Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. kukushingamidza kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagusha kutendai netsigiresi yamuri kutipa tukuna muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare mumazuva kana kuti mumwedzi kana kuti mugore rapfuura takakupai nyaya inosuvisa nyaya inotyisa yemurume anonzi iye Munyaradzi kana kuti nyaya yababa Mwale vakabviswa chiso chese munzvimbo yeZhombe. Nhasi uno zvakare tadzokera kunzvimbo iyoyo tinonzwa chiitiko chinosuvisa, chiitiko chinotyisa chevakomana vatatu vakafa vari mumaini mushure mekudhirikira kwayo kunzvimbo yeChegutu. Rega tinyatsonzwisisa kuti vakomana ava kudhirika kwakaita maini vakanga vari mukati here kana kuti vakanga vari kunze. Chii chakanyatsotora nzvimbo? Regai nditaure nemukomana akanga ari mugodhi umu tinzwewo kuti ndezvipi chaizvo zvakaitika panguva iyi. Tagara navo pano vanonzi Mukoma Morgan. Tiri kuno kuZhombe. Rega tinzwewo kuti Mukoma Morgan pakadhirikira mugodhi kuzosvika pakufa kwevana vatatu ndezvipiwo zvavakanzwa vari mugomba imomo kuti vazoziva kuti aiwa pane chiitiko chiri kuda kuitika kana kuti pane chiitiko chiri kuitika. Mukoma Morgan makadi Trepo makadi kuri sei kunoko kuZhombe? Kuno kuri nani zvako. Tinongotanga nekuti nematambudziko zvaitika pamusha. Matambudziko tamaona ndedu tose. Imimi Mukoma Morgan muchinditsanangurira imimi semunhu akanga ari mugomba razodhirikira iri mukanditsanangurira kuti chii chakanyatsoitika semaziviro enyu? Ndikangoti inini pataishanda tati 3 endinaigana stove 1 vamwe 2 vachilodha vachisunga mastove matombo achitobuda achidhiraiwa achibuda. Takaenda kapinda kuma 8 vakomana ndikasana ndakatogara navo panze ndikatovasiya vakagara ipapo ndikavasiya ndikabva ndapinda pasi topatakatanga unoshanda kubva ma 8 ndikati 9 10 11 dzava kuma 12 pandikazoona kuti vanhu havachadhonzi stove iyayo ndo zvakanetsa ndikati chii ndakafungudza kuti vadi varara. Pandakangoti fambei ndichibva pataishandira chingokuinda panext pane chitara chine matimba ndo pandakawa mugodhi uchipfira utadzira kuti wakuda kudona. Ndo pandakawasa ndiyo ndo pandakadedzera vakomana vamwe vandaishanda navo vandandati mira ndinokonfirma pashe and then ndikandakonfirma ndozodzoka ndokuudza kuti chii chikuitika. Indi pandakazowasa ndiyo ndiyo ndo pandakavashaidzira kuti mugodhi wakudona. Ndo pavakabanya vachiuya vauya kudaro takatanga takatanga kutombokwira pasina tambo ikabva yazouya. Tambo payakanosvika ndabva ndazisunga ndakangodhiraiwa zvomanana ndirai panze ikabva yarereka nokudhirika nokuti kwakatodhirika kusvika kushe. Vadaro vaona kuti ndirai haichadhonzi vakabva vatanga kundidhonza nemaoko asi vaikundikana kundidhonza nemaoko asi ndakazongoshingirwa kuti pasvike pamatimba ipapo ndo pandakazokwanisa kubuda ndoga. Ndichibuda ndoga ndo pandakadobuda pashe ndikaona vanhu vakazara vachitocha mugomba vachititsika zvakanaka usavhunduke. Ini pandakanobuda pashe ndikatosvika kwatovhukunyurwa vanhu vanga vari pandirai 3 kwasara 1 ndikatosvika ndikatovhundunyurawo 1 wacho akabuda. Wapedza kudaro ndandina kuziva kuti vapana vangu 2 ava vanga vakavata vavharirwa futi. Achipedza kuvhundunyura ndatokanda foshoro ndo pakazouya mukomana zvikanzi vapana vako vanga vakavata apo vaenda vari kuhope. Ndikatomofunga kuti inhema asi watakabvisa ndakataura zvikanzi indaibika ivo vanga vakavata pasaidi pangu. Mugodhi ukatanga kuenda wakangoenda zvakadaro. Saka ndo pandikazotiradza zvichiva kuti vakomana vari pasi ndo patakatanga kufoshora kubva kuma 2 nakuti kuma 2 3 kusvika kuma 6 ndo patakaona kuti tikupedza nguva nemafoshoro vanhu vanga vari kure. Ndo pakazoya JCB makuseni ikatanga kufukunyura vakazotanga kuzowanikwa kuma 12 masikati
vakawanikwa ndo pakazowanikwa vakabva vazobuda vafa vese. nazvo muchiti makanzoti vapfana venyu vaviri vese vadzika vari pasi pamba penyu panapa vakanga vari vana vangani vaita zvemugodhi? ava ndaiti vapfana vangu mumuzukuru wangu asi kana tiri kumaini ikoko vanhu vaingoziva kuti vapfana vangu vari 2. pane mupfana wangu kuti muzukuru wangu isi tese chaita zvemining tiri 3. vanga vakura sei vana? mukuru anga ne 21 years umwe ane 20. Ndinoziva kuti kana pachiitwa zvemugodhi, migodhi inofanira kunge ine muridzi wepamugodhi apa. Muridzi wemugodhi akaziviswa here kuti ndochitiko chaitika pamugodhi wake? Hongu akatoziviswa akauya panguva iyoyo. Akatosvika panguva iyoyo. Paakasvika ndiapiwo matanho akatora zvichienderana nekuti mugodhi wake wadhirika pane vanhu 3 vachiri vakatrepwa vari pasi pemugodhi. Apa time akasvika pandiri nekuti pakadhirika mugodhi uyu vanhu vaihla kupinda nekuti vaihla kuti vanopinda vese. Vanhu vakazongoshingira vanhu varipo vakaokera vese vemaini vanda zvemaini pavo vakawanda zvosvika zvekuma 1000 asi vese vakaramba kupinda kudi kufoshora. Vanhu vakavashinga kwai kuri nini nevamwe vakomana navo vari 4 ndo vakakwanisa ndo vatakabetsera navo usiku wese. Vamwe vese vaihla kuti vakapinda pamwe pose panotanga kudzika futi zvakare vakahotanga pakatime yakazopopoterwa masecurity sadza kuma 66 ndo pavakazonotora vanhu vese vemumaini zveby force vakauya vasvika ndo pavakazotanga kuzoshanda ndo vakatanga kuzoshanda kuzofukunyura. Iye muridzi wegomba patime akasvika akambofoshurawo zvake akabva aenda angofoshurawo 30 minutes akabva handisi kuti angawo kutora matanho ipi kuti vanhu vashande. Sekuona kwenyu chakaita kuti angofoshora kwe30 minutes achisiya vanhu vari kunzi vari mugomba achienda chii? Ipapo uzonetsa zvekuti munhu akasvika achiita zvaaita seizvozvozvo haukwanisi kumubvunza kuti sei wasiya foshoro, anogona kudza ndaneta. Asi umwe wacho anochinjana naye pashift ndiye akatomborova convo zvenguva yakati rebei. Saka munhu akauya akati foshoro izonetsa kumubvunza kuti sei waenda kana sei wabva hazvibvunziki. Mapurisa akazosvika nguva? Mapurisa akasvika zvekuma 8 9 ndo paakasvika. Saka ndezvipiwo zvimwe zvakaitwa nemapurisa kuedza kubatsiridza vanhu vakanga vari mugomba? Mapurisa hapana chakabatsira. Mapurisa akangosvika achingonyora achingotora information chete zvikapera zvakadaro. Hapana rubatsiro rakaita rokufukunyura mugomba. Angosvika aingovhunza chete kuti chii chakaitika ngotsanangura akabva rubatsiro akazoita kuzongotakura mutumbi iyi yekuzoya nawo kumochari ndo vakauya nawo yese iri 3. Vakasiya vanhu pamochari vakabva vaenda zvikapera zvakadaro. Chiitiko ichi tichida kuzivisa mhuri yeZimbabwe iri kuona izvezvi chakaitikira panzvimbo ipi? Kune kugadzema kugiant mine kuchegutu. Chiitiko ichi chekudhirika kwemugodhi pamaini apa ndechekutanga here kana kuti chiitiko chakamboitika kumashuro? Zvakamboitika. Nguva iyoyo kana muchiri kuyeuka pakafawo vanhu vangani? Pakamboenda vanhu vakadziya moto futi, asi inini zvangu ipapo vanhu vandakawa vaviri chete. Tichitarisa vamwe vanobva vati aiwa zvinhu zvinowanzoitika kuti gore rino zvikaitika rinouya zvinoitika zvakare kana kuti zvikaitika mwedzi unouya zvinoitika zvakare. Ipapo pane nguva yakadii zvinhu zvaitika? Ipapo pakadzika vanhu hapave nenguva, asi kufira vanhu hazvina nguva yakareba. Pane hwane papasina nguva yakati rebei pakambowanikwa munhu ari mugomba akaoma akatoora kudhara ari mabhonzo. Pasina nguva yakareba
pakazodonhera munhu ari pacontrol mugodi makomba akasiyana umwe hanzi akakotsira ari pastraight but anga ari mugomba ari pacontrol akanowira akanodurwera nemusoro akafira ipapo kuchizotevera ivava. Takatarisa chitiko chese ichi nazwa muchiti mapurisa akazongotakura mutumbi vakaenda nawo kumochari. Pakaitwa here postmortem pamitumbi? Postmortem yakaita yakabuda ichiti kudii? Postmortem yavakaita ivo vakavhunza zvikanzi imimi mune kufungidzira here kuti vanhu vakasundidzikwa mugodhi here kana kuti vakafa zvamusinyiri kunyatsoziva kuti vakafa sei. Isi kabva tati ayo isi tiri kuziva kuti vakafa sei uyezve mafiro avakaita hatisi kutifungidzira kuti pane zvimwe zvakaitika. Zvikanzi kana zvakadaro postmortem yatogona kuita pane mhando dzakasiyana. Kana yakamira seizvozvo postmortem yatogona kuita imimi tikukuvhurai bhodhi yenyu moona kuti hapana chisipo here pabhodhi yemutumbi ndopawakativhura tikaona usina zvikanzi tapedza zvakadaro. Saka danho rekuti chienda inyu munoviga pasati paitwa mainvestigations akasiyana siyana semhuri makatigamuchira sei? Isangotora tikauya ndozvatasvika kusvika izvozvi tangotambira zvakudaro. Regai mimwe mibvunzo ndichibvunza baba varidzi vepamba kuti semutumbiwo sevana vavo vatsakatika zvavasina kunzwisa kuti zvakafamba sei, mugodhi wakadhirikirawo here kana kuti pangavewo pane zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitika. Sababa ndo vanenge vaine muono iwoyo kuti aiwa ini sababa pamba pangu kana zvichiko chakadai chinge chaitika isusuwo kudzinza kwedu tinoita seizvi. Saka iko zvinoregai mukana uno wemukoma Morgan ndimbousirawo baba pamba panapa mambotiudzawo kuti aiwa ivo semhuri vari kurongo kudii, iko zvinhu zvangopera kudai here kuti vaviga mwana kana kuti vachambofambirawo kuenda mberi. Tinotendawo nesaidhi raMatipa. Iko zvino vandagara navo ndivo baba vepamusha pano. Chatinoda kutaura isusu ndechekuti nematambudziko kumhuri nekurasikirwa kwavaita nevana vadoko sekunzwa kwamaita mumwe ane 20 mumwe ane 21. Tingoda kuti nematambudziko baba makadii? Fara wakadi kwa mwanangu. Ndoda kuti nematambudziko pane chitiko chese chaitika ichi. Tiri tese pamatambudziko iwawo. Baba pandanga ndichitaura namukoma Morgan vanga vachinditsanangura vachiti ivo ndakazongonzwa zvichinzi vanin'ina vako kana kuti vapfana vako vawira varipo pasapa. Shoko imimi rakasvika sei kuno kukumba nekuti ndinzwa kuti chitiko chakaitika kuChegutu kumba kuno kuShombe shoko rakasvika sei? Shoko rakasvika kuma 3 ndingangoti ipapapa asi kwakuri usiku kunze kwakuda kunochena. kwakuda kunochena ndo patakatodorongedza ndo patakahorongedza sitodokwira makombi kuenda kunoona kuti zvafamba sei. Toziva kuti vamwe vatinombotora navo panenge paitika chitiko icho vanoti aiwa shoko harina kusvika zvakanaka. Rangonzi baba uyai kunoku shoko rakasvika richiti kudii? Shoko kunoku rakasvika riri rinoti vana vadhirikirwa nomugodhi. Saka ndo patakangotora kuti tochienda iri. Taenda hoteri 4 sana baba. Masvika pamugodhi apa ndechipiwo chinhu chamakatanga kuona sevanhu vakuru? Tasvika pamugodhi apa hatina kusvika isu pamugodhi kwenguva yavakanga vachifukunyura vana vakadoti varidzi vemaini vakati huyai kuno. Takaenda kuofisi kwavo vakasvika vakataura nesu tichitaura navo kuti no isu tisu vabereki vavana. Saka tabva ipapo vakauti vabisa vana mumugodhi ndo pavakazondidana ini nouyu mukomana uyu. Nobva taenda tichida kunoona kuti ndivo here vana vedu kwauti kwete. Nobva tasvika tikavavona but vakanga vakakuvara zvisingaite zvokuti takaita zvokutodosecha ona kuti uyu mwana ndo wangu uyu ndo wangu pautatu hwedu neumwe wakashaika ukokoko kuChegutu. Saka ndo patakazotora vana voendeswa kumochari namapurisa. Ipapo baba ndopanoda kunzwisa kuti mukuru wemaini akutorai
Ndapi mashoko akakudzewo enyara dzotozoti kana paitika chiitiko chakadai vanhu vanenge vari responsible vatinoti ndo vanofanira kutarisa nevana mashoko avakakupa iwo ndeyekuti kudii takatarisana nenjodzi ivo vakatiwo zvinhu zvese zvaitika izvi tichakubatsirai ndoshoko ravakataura vakuru vachona ivavo ende zveshuwa zvadaro vakatibatsira parufu gwese gwavana maningati bhodhi dziri nato chikafu transport zvese cofing zvese vakatiitira vakautipawo nemari yechema futi musha wakapiwa $200 vakati $40 ndeyekuti munotsvakisa mbudzi kumusha chokusavi saka takapiwa 200 uko kwakaenda 240 kunouyo ukokoko ndanzwa baba mucharoti kufa kwevana hatina kunyazonzwa kuti zvakafamba sei postmortem yakabuda chiti kudi postmortem takahotaura navo tikati isu kufa kwaita vana vedu takuona asi hatina chisoro nazvo nokuda kwokuti uyu mwana wedu wanga aripo ndiye une rondedzero yose yezvinhu izvi saka asi pakapadiwe nomupurisa ipapo tichitaura zvinhu izvi ndopavakati no chirega tikubudisirei bhodhi dzenyu nobva tavona tikaona kuti bhodhi idzi chiripo chakabisiwa chakaita sehapana saka takangozvitora kuti kana zvakadori sitodini tochitora vana vedu nobva tatorawo vana vedu saka yatiri vaviri iri mitumbi iri miviri avo vakautorawo mwana wavo voenda naye baba chimwe chandingade kuziva ndechekuti takatarisana nechiitiko chekudhirikirwa haini mugodhi chiitiko chisinganyanyoitika itike mumhuri makamboitika here chiitiko chakafanana nechocho zvakare hai mukati memhuri yedu hai zvinhu zvakatongotanga ipapo takatarisa vana vangava zvichida tinoziva kuti August kune mhepo dzakawanda dzinosimuka zvichienderana nekuzivawo kwamunoita chivanhu chenyu chedzinza renyu nechivanhu chemunyika medu tingati here zvichidawo mweya tsvina inenge yangosimukira vana vane here zvavangavati vashanda iko zvinhu zvokuti tingati mwana vana vatisiya mumwe anga ane mombe dzake kana mumwe anga akuvaka pakadai tingati here vane zvimwewo zvezvinhu zvavasiyawo zvatingafungidzira kuti zvichidawo mweya inogona kunge yakateera vana hai zvavangava nazvo chaizvo hakuna vana vakawanawo mari yavo mazuva apera-perawo vawana mari yavo uyo wedu uyu akanotenga mubhedha wake neodhoropu yake nezvimwe zvaakangoitaitawo hake asi wakautora vabereki vake kuti vanotenga zvavainotenga tingati imwe yetsvina asi kungotiwo mugodhi waita sei asi takangozvitora saizvozvo kunyange tiri tingahoita hedu chivanhu chedu chokuti tiunotsvaka kuti kochichi zvinenge zvave zvimwe but inenge kave kamukango vasi takangozvitora chingoti zvinhu zvakangoitika accident asi mhuri muchafambira zvenyaya dzacho dzekushayika kwavana ava sezvakaita isu tichabuda toga avavo kana vachibudavo munonzwisa kuti mugodhi wakangodhirika wega here kana kuti panewo zvingadai zvakaitika izvo tee tongonowana vanotiudzawo izvozvo chete handingazivi kuti vanotiudza vachiti kudini kana kuti zvinofamba sei asi zveye zvobva mukutiko isu taronga chii nemhuri yangu pano pamusha baba ndatonzwa muchitaura kuti munhu wemugodhi uyu haana kutiza akatokubatai zvakanaka akakupaiwo mari dzechema akakubatsirai kusvika maviga vana venyu toziva kuti vamwe vacho vanobva vatiza chinhu chakangotifadza ndechekuti hatina chaakatiita chatakasvora akangotibata usava nesu tikamubatawo zvakanaka uye hatina kuve takarive tinomupa mhosve yekuti iwe pane zvawakaita hatina hakuna kuti takachinjana mashoko nenyaya iyo yavana vedu kwete saka mashoko enyu iko zvino kumukuru kana kuti muridzi wekambani iyi takatarisana nerubatsiro rwese rwaakakupai zvichida mashoko ekutenda kuti vamwe vanobva vashayika panzvimbo kutoshaya kuzoti saka muridzi wacho ari kupi zvese motoita mega kubvisa vana kuchegutu kudi mashoko amungade kungomuudza iko zvino zvichida ari kukuonai pachirongwa ichochi amungade kungomuudza zvichida ndiye kutenda makamirira mhuri pane zvese zvaakakubatsiraiwo nazvo
isu ngove tingati tinongotenda zvakatiitira tisingazivi kuti iye une zvimwe zvinhu zvake nekuti mafoni namba akatora. Saka tisingazivi kuti kune zvaachahoronga here, izvo hatingamufungiri. Aiwa, tinotenda baba. Takatarisa zvakare nyaya baba kuno kuzvombe toziva kuti nyaya dzekupondwa kwevanhu dziri kuwanda zvakare. Chii chatingafunge kuti ndo chiri kukonzeresa kuuraya kwevanhu vachipondwa? Mazuva mashoma aya tanga tine nyaya yavamwale vaya vekubviswa chiso chese, tikaita nyaya dzanamunyaradzi. Chii chamuri kufungidzira kuti ndicho chiri kuita kuti vanhu vapondane seuku kudaro muno munzvimbo yeshoma? Ipo ndo pane nyaya izvozvo hatingambozvizivi kuti chii, asi sezvinhu zvinongoitika tongoti kumukirana kwavanhu mukati menyika, nokuti zvinhu izvi zvazara nyika yese. Saka ndo zvimwe zvinhu zviri kutinetsa izvozvo, asi tichingoti dei zvazvichigoneka kutiko unenge aitewo zvinhu zvakafanana naizvozvo ofanira kuti apiwo kamutongo kake. Vanhu vanofanira mutongo wakaita sei baba? Ipapo ndingahotaura kwandisingakwanisi uye kwandisingazivi kuti iko ndingati unenge adai ngaadai ngaanzarwe, ikoko hai judgment iyo handingamboikwanisi. Asi tendenguziva kuti kana munhu akaita mhosva unofanira kusungwa. Kutenda baba, kurudziro yamungade kupawo vakomana, tikatarisa nevakomana vechidiki vari kuita kutora zvinodhaka. Vamwe vacho vari kutora vabereki, vamwe vacho havachatoteereri vana. Zvamungadewo kuudza vechidiki ndezvekuti kudii takatarisa nekutora zvinodhaka? Kana ndotarisa nezvinodhaka zviri kuitira kuti vana varove vatirove, ngakungove nomutemo unofanira kuti usuwe vanhu vanenge vaita zvinhu zvakafanana izvozvo. Nokuti kazhinji zvinoitika zvinongoitika mukudhakwa namadoro edu wakauya iwawo. Aiwa, tinotenda baba, maita basa nekutiudzawo maziviro amunoita panyaya yekufa kwevana pamwe chete nevasukuru. Tinongoti nematambudziko zvakare. Ndedu tese. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandiri kutaura navo baba vamugeni vari kuti aiwa isusu semhuri tiri kubatikana kana kuti tiri kurwadziwa zvikuru nekufa kwaita vana vedu vakanga vachine mazera madiki 20 ne21. Tanga tichitarisira kuti aiwa vana ava zvovatangawo kuzvishandira iko zvino vavewo kukwanisa kutichengeta isusu sevabereki. Asi chiitiko changoitika ndechekuti vari kuti aiwa mukuru kana kuti muridzi wekambani iyi ine mugodhi uyu haana kuti kangamwa, haana kuti rasa, asi atibatsirawo zvichienderana netransport yechikafu pamwe chetewo nekutipa dzimari dzechema. Asi vari kuti isu semhuri hatisi kuzombozororawo, tichatsvaga kuti chii chingadai chakonzeresa rufu, nderwaMwari here kana kuti panewo zvimwe zvaitika. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.